bedzi ndichangoita steti kusvikira ndapa imwe stage ndozvipira kuna ishetenzi. Iwe ukandiramba bedzi ndichangoita steti kusvikira ndapa imwe stage ndozvipira kuna ishetenzi. Cause unoita kufongonya, you ready for it then baby haunyengerere ende haupererwe. Unoita kufongonya, you ready for it then baby haunyengerere ende haupererwe. Asi ukandiringiza ova wandivimbisa aufe wandirasisa ndokupa yangu yose, yeah. Maybe ndange ndakabatwa paya iwewe vawaspa kwa ukaya zvinoidarasha pane rasha ifaya Holy Ghost fire mjaya they might identify denikaya ndana nemakatsa kokutraya karati putsu mama ndokudaya oh my daya. Ukandiramba bedzi ndichangoita steti kusvikira ndapa imwe stage ndozvipira kuna ishetenzi. Iwe ukandiramba bedzi ndichangoita steti kusvikira ndapa imwe stage ndozvipira kuna ishetenzi. Cause unoita kufongonya, you ready for it baby haunyengerere ende haupererwe. Unoita kufongonya, you ready for it baby haunyengerere ende haupererwe.